unozviita mambo asi iwewe auzi. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvinhu hazvina kumira mushe kana una tinoya kudai so ndine majoka. Kana uchingotosvika panapo iziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. No time to waste. Tanga nekulike this video right now. Kutira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Panga pane mashiripiti akanga ari kuitika nezuro kubhindura vanhu vachibvuta mabhasikoro pane rally yeZANU-PF yakanga iri kuitika. Handizivi kuti chikonzero changa chiri chiye. Munhu wese anga kuda kuwana rake bhozi anga yakashota akavakati it's better to lute. Ndo zvazvinongoita veduwe. Muti wemumango haumbofoka zvara maepo unongobereka mango kusvika mheno kana kuti iwe uri mwana wembavha unongoramba uchingoitawo zvombavha. I think ipapo munenge matobatsirika kana kuti matobata point yandirodawedza kutaura, but nyaya yehombe iri panapa iri kupisa. Inyaya iri kugadzirirwa kuno inoitwa musi wa 25 July uko kuri kunzizoni kuRainbow Hotel Bulawayo kune business seminar yeruda kuitwa ikoko hanzi business dinner. Chashamisa kana chavhundutsa vanhu ndechekuti pana vice president Chiwenga vari kunzi vachange vari ikoko vachashare stage nakuda kwashe Tagwirei Scott sakupwanya those guys vachinge vachishare nawo stage ipapo. Mtuli mngoba achange ariko punenge kune timu rakawanda wanda richange riri ikokoko. Ana Tino Machakaire vanenge variko nemamwe so called businessmen vachange variko zvekare. But nyaya yehombe iri kunyanya kunetsa iri kunzwa yakutaurwa panapa pari kunzi saka tikureva kuti Geza arwadziswa here ibetrayal here yaitwa kuna Geza nezviri kuitwa naVP Chiwenga. Izvi ndo nyaya iri kunyanya kunetsa manje panapa. Nyaya iri kutenderera mastreets kuti kana chinhu ichi chiri kunoitwa why vari kunoshare same stage ipapapa. Inyaya hombe iri kunetsa, but tichanatsoifambira tichazonyatsoona kuti zviri kunyatsofamba sei pane zvinhu zvacho, because you know some of the things zvinoitika especially mupolitics idzi ndezvekuti zvinoitwa nemaorders. VP Chiwenga vanongodzwa kuti musi wa 25 ndoda kuti munotaurawo muchenge munodaido. Doesn't mean kuti pavanoenda Tagwirei hauye, doesn't mean kuti pavanoenda vamwe vakomana vese veZANU-PF vechidika vauye. As a leader anongodedzwa kunzi uya uite uzopresenta chakadai chakadai. Zvinhu zvinenge zvakatosetwa ischedule kana kuti program inosetwa nepresident's office mukuzviona. But haisi nyaya hombe stereke kuti tingatoramba takaningirikina. But pane imwe zvekare pari kutaura kunzi in February Sewikino said he had fully paid a Rolls Royce Cardigan for Mr. Tagwirei to be delivered in July. It looked like Mr. Tagwirei turned down the offer and Bra had to ask them to change the color. Pane nyaya yemota nyowani iri kunedza Rolls Royce iyo. Yanga yakatengerwa Tagwirei saka pari kunzi anenge ari kunzi akairamba Tagwirei because pakuonekwa iye chivhayo nayo ye-white saka pari kunzi anenge Tagwirei akabuka pakunetsa because yanga iri nyaya yebirthday raTagwirei muna February. But anenge atori ma1 chacho inyaya iri kunetsa. Unongoziva kuti unogona kungomuka havasese anotengerwa mota mwana unomuka vachidziramba. But I don't think kuti Tagwirei akairamba, but word in the street vanhu vanodawo nyaya dzemakuhwa zvisingaiti ndo makuhwa ari kutenderedzwa iwayo kuti aiwa Tagwirei akaramba mota yaWikineu chivhayo ndo nyaya hombe iri kunyanya kutenderera. Pari kunzi muri kuionawo senyaya iyoyo. Ini ndakati kana iri yechokwadi yandifadza kuti mukomana yeye anotorambirwawo mota koza akasike kutanga Tagwirei anenge akutoweka kuti handingakundwa here kuda kunotora kuningina mota namaiguti. Muchaziva kachegore riya kuti maiguti vakangomuka vachiramba mota. Handimukuzviona vakambuka vachiramba mota ikwa chivhayo iyoyi. Saka inyaya dzakawanda dzinenge dziri kupisa. Right, imwe nyaya yandiri kunzwa panapa yandiri kusangana nayo inyaya pane hanzi drug campaign yaiitwa vachiti say no to drugs yainga yakatungamirirwa nemukomana uyu anonzi Boss Dama. Iri kunetsa zvisingaite kunzi imimi muri yeZimbabwe sei muchida kunotungamidza mosquito kuti ilide anti-malaria campaign. Why muchida kudaro kuti mutungamidza munhu iyeye wamuri kuti Dama wacho vari kuti vamwe vari kumudedza mazita akasiyana siyana drug lord whatever kana kuti modedza Delta kuti iwe ichiti yoita campaign yekuti hatisi kuda alcohol, say no to alcohol, motungamidza Delta pamberi. Pari kunzi that's the same situation iripo panapa. Pari kupisa vanhu vaZimbabwe vari kupopota zvisingaiti. Imagine drug lord leading the anti-drug campaign. Guys, come on. How can El Chapo run a rehabilitation center? Ndambomira. How can a drug lord lead anti-drug campaign? Vanhu vari kupopota zvisingaiti. It's like the devil running away with the Bible. Right, same situation kai kunzi unotungamidza Satani kuti achiti Gehenna whatever say not ningirikini
siyanai navo vakomana, leading with example, say no to drugs. Alright, campaign chekufenda mashoko ari kubva kune vamwe. Pablo campaigning against his trade war. Pakaipa cartoon of the year, first time in history, drug lord marching against his staff. Vakomanaka vanhu vazviramba, vana vezimbabwe vazviramba zvisingaiti kuti iwewe unobuda uchinhingirikina uchikampena. Aiwa, I can see most of people vari kutaura nyaya idzodzi, but vakudweka, they can't be smoke without fire. Chimbotisiyai takadaro. Is this a smack of our faces, or you are saying the hyena is now the gatekeeper for the goats? Aiwa, kutora ganzi, kutora bere roita nhingirikini rakuchengeta nhingirikini pambudzi. Kuna zvakadaro vakomana. Abhaiza apa. He owes the drug basis in Harare, and he is saying pasi nemadrugs nonsense chaiwo, mashoko ari kubvawo kune vamwe. Akomanaka ukaonawo kutozikaro. But you know, inini chinhu wani chinotinetsa ndechekuti we all know kuti this guy is ZANU-PF handiti. But why asingasungwe? And the funny thing akabva atohwina tocancela kusaidi kwake kwaanobva kumbari. Why asingasungwe kana vanhu vese vari kutaura mashoko akadai so against him? Ndonyaya imwe inotizuka yatinetsa. Sei asingasungwe kana vanhu vese vachitaura mashoko akadai so against iye. In Zimbabwe, youths are likely to avoid drug abuse when meaningfully engaged through work or productive activities. High unemployment leaves many idle, making them vulnerable to substance abuse. As coping mechanism, addressing youth unemployment is key to curbing drug use. Mawani wa pakaipa, but amunyarere drug lord leading anti-drug campaign. Zvanyadzisa, zvashoresa. Combating drugs challenges need a collective approach and is a multi-agents work. However, a cartel sees as a massive business opportunity. Bozi mimi munozomunanga sei? Because you get to the point where you say, no man, mimi apana pekuti mungamundingira boss iye atorun oma campaign acho iwayo kutoti we say no to drugs. Because panotanga tonzi say no to drugs. A lot of people are going to be broke, zvekutorevesa, kutoita bankrupt chapu kutosara munhu asina kana cent kana zvichinge zvatotika izvozvo kana zvikana zvabudirira. And imwe nyaya iripo ndeyekuti nyika munoda kuti vana vechidiki vaone zvekuita mabasa. Akapedzawo chikoro anofanira kuva atori busy. Akapedza chikoro akutonotsvaga basa kuindustry, the next thing. Handisi kuti anofanira kubva ariwanake ipapo. But at least kwakaitawo makampani akawanda ekuti vanenge kuchitora maCV. And then you keep these young ones. Once you keep them busy, ananguva yekutora zvinhu zvinodhaka. Chinozoti atanhingine paya depression, stress zvese, and anopedzera asina kana zvekuita. Unozoti imagine kuti unongomuka chingonzi uri kuita nezve ndakakula, ndakachila. Every day varongochila machoose, vachingodidi zvisina kana nedirection. You get the point? Saka ndo pari kunodzoka peta se ponetsa nyaya yacho manje papapa. But anyway, muri Zimbabwe inini nhasi ndatongoyo panapo kuti ndingonda ngonoonesa nemi nyaya dzimwe dzinenge dzichitenderera dzichiitika munyika. Ndozoti mune zvakawanda zvekutaura uya mucomment section titaurirani. But kana uri muSouth Africa uda register company ubva vhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, education research is the way to go. Ya Owen is the only one anokwanisa kuregister company yako okuvhurira FNB business account. Uri kwauriko kwaunidhi utomboenda kwaari zvekuti hauna permit ndati inyaya dzekudhara idzodzo zvekuvhaironza una bank account iwe une passport aiwa unenge wakutopusa. Tora nhamba dzaOwen ugara wasoterwa ipapapa usasaswere uchinetsekana nemaproblems pawakasekwa pakakwana ipapo.